Right, ndadzoka manje. Vakomana vanhu vanotengesa komana. Parliament yakazara nevatengesi vega vega. Nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe iri kubva nekuna Mr. Charton Wende, munhu anga ari kuparliament. Ndozi MP rekukwadzana uko. Ari kutaura kuti ZANU-PF was short with 7 votes to reach 2/3, but were helped by CCC members 35 who voted with ZANU-PF. 35 ma-MP e-CCC vavhota vabatsira ZANU-PF kuvhotera bhiri kuti vati yes pabill recap 3 iri. Ndo situation yaiti you know what, things like this hauzvombozvinzwa zvichitaurwa pa ZBC. They're only celebrating the bill rapasa. Zvatoita rapasa sei ndozvo zvatoda tigare panapa. Iwo kana uchinge watosvika panapa first time yako, tanga nekulike, tanga nekufollowa, nyaya dzese togara tapanana. So nyaya iri panapa ndeye kudai so ma-MPs mazhinji aya vakaita zvinhu izvi, vatengesa chinhu ichi, ma-MP vekupinzwa panguva yashabangu yaya, even though kune 1 or 2 3 4 5 people vangapinda panguva yachamisa, vakwanisa futi kuvhotera bill iro kuti ringe chibudirira. But ZANU-PF dai pasina vanhu ivavava yanga yakashoterwa ne7 mavotes, kureva kuti dai chinhu icho chichaita se chafoirira ipapapa. But nenyaya yekuda mota ndosaka zvichinzi the love of money is the root of all evil. Munhu asati aenda kuparliament kana kuti munhu achitoya achikampena paya achimbobvunza kuti nai hama yangu unomboitawo nezvei muupenyu hwako, nekuti kuori kuenda uko kwayo toda kukuendesa kushuga, toda kutokubatsira, kutokumutsa. Usauzwe zvinhu zvakawanda nemunhu ina handina chandinacho ndiri kuzama isai question mark ipapo. Because imagine kuti munhu anenge ari kubva uko kana kuti munhu ari kufamba kana tinonzi tuchiko tumota twacho turiko tupaso kameno whatever kana kaika anenge achinhikina kanenge afamba nemunhu kanenge akaora, munhu akasvika obva aratidzwa 300 series kana makey ayo, komana handidi kunyeberai, kana kuti obva audzwa zvema-GD6 ekwachivhayo aya, obva anzi ndokupane 50,000 ipamusoro yekuti unodevelopa nzvimbo yako, munhu anotanga kutacha brain. Ende chinenge chakuitwa ipapo panenge pasisina. So guys, I feel sorry for vanhu, handichazivi kuti ndichati vapi manje. Alright, for vanhu vane ma-MPs akawanda vakwanisa kunge vachitengesa. Ma-MP enyu ndo vatengesi vekutanga ivavo vaita zvinhu izvozvi, list ririko riri kutenderera nevanhu vazviita, hazvina kutomboitwa private. Zvakaipa hazvo pakuti dai chinhu ichi chavhotwa murunyararo kana kuti paprivate, handiti zviya zvekungonzi parongorwa cheusiku, dai pasina zvese zvinonzi dzisi dzetikets, dai iyo ZANU-PF yacho yatorova futi nema-MP ayo vanga vasiri kutonakirwa, but vangosungirwa obviously wangazo you can't do that, you can't. Hapana kana MP1 weZANU-PF abuda achiti no, vese vangoti yes pabill, but vese vapedza kuti yes pabill iri 7 ava manje ndo mavhotsi anga ari kushota kuti bill ripasa. Imagine pa7 ivavo vazobatsirwa nevangani 35 vekuopposition vakati vota yes. Saka ndo nyaya yacho iripo, ndo maitikira zvaita. Ndine urombo guys, zvinhu zvinorwadza. I don't know how many times patakambonge tichitaura zvinhu izvi. Vanoshota vanhu vakadhakwa brain. Handizivi kuti kangani takangori tadzitaura nyaya idzi. Vedu ngwarirai vanhu ava, vedu tarisai vanhu ava, vedu muvachenjerere, nekuti zvira zvinoita vanozodai so, vachazokutengeserai chinhu chenyu ichi, chinhu chichadai so. Basa ranga ratotsvapa, chinhu changa chatonhikirina kudhara and everything was in order. Takatonika ma-MP ese tikafunga kuti vane chinhu chavari kunzwisisa. ZANU-PF yanga yaguma payagumira pa7 mavotes, vakomana avo ndobva vabuda vobva vaipasisa 2/3 majority. I understand and I know kuti mangwana vachange vachinosangana naVictor oro ameno ndiana ariko mazuva ano, oro vari kuma300 series. I don't know kuti zvichange zvakamira sei, but ndangorwadziwawo kuti vanhu muzive mese ndiani azoita kuti zvisvike pazvasvika nhasi apa, zvaitika maitikiro api, maakuziva mese.
so ndoda kukutendai nekusangana neinformation manga makamirira kuti muzive kuti zvakonzereswa nani ende zvaitika sei. Ndatenda zvangu muri eZimbabwe nekuwana nguva ino yakanaka kunge muripo, but rigadzai ndibva ndangoshandisawo mukana kunozivisana nemaZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Batai nhamba dziri pascreen dzamukoma Owen veEducation Research ndo vanoita basa iroro. Zvakare kune vari kudawo kutenga dzimotikari kukia, unoda luxury car, business car, kana kuti business car vamwe vari kutenga dzeBolt, Uber, InDrive, Take a Lot, Taxify, zvakasiyana siyana. Zvina Take a Lot wati munokwanisa kuvabata vokuassista futi kuti munge muchinoita se muchinotenga mota dzisina kusheka andiri garai mataura navo vanokuitira zvinhu izvozvi. Saka zvanhasi ndiri kuti good night.